Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa tadzoka nawo masecrets and confessions rikaitibva tapinda mumamessages acho. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndokumbirawo kuti mundipostere nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndakati ndaona nyaya yaya yamainge makanyora yemadna ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, because as we speak right now mukomanashi ndine nhumbu, ende nhumbu iyoyo ndeye Chikomba, haina kana 2 months nhumbu iyoyo mukomanashi. Zvinhu zvacho zvakaitika sekudai, so inini ndiri kunyika yevatorwa, saka ndinoshandira umwe muindia uyu ane chikantini chake. Mukantini imomo tinoshanda tiri 2 noumwe mukadzi anogarawo kulocation kwandinogara. Mukadzi uyu ane umwe makanika waainge achidanana naye, nekuti pachinzvimbo pacho pane chikantini pane truck stop. Varume vazhinji vanodhiraivha magonyeti vanombouya vachizorora pachitruck stop ipapo, ende zvekare pane chimwe chikampani chomwe muZimbabweni panoitwa zvekuchinjwa nekugadzirwa matai edzimotikari. Madhiraivha awa emagonyeti vazhinji vacho vanoti kana vakauya ipapo vakapaka matruck anobva atobviswa matai very fast, vobva vaisa matai anenge asakara. Ndo madhiri avanoita. Saka inzvimbo yekuti panongogara pachingoitwa madhiri, ende panongogara pakangozara vanhu vechirume zvekuti pazuva unokwanisa kutonyengwa nevarume vakasiyana vanosvika kana kuma6 kana kuma7, ende varume ava vanenge vachikunyenga vazhinji vacho vanhu vekutoti vanenge vane mari dzavo. Uyu mukadzi uyu ainge achidanana namakanika wake wandaishanda naye, uyu ndiye akazokonzeresa kuti in the end ndizopedzisira ndava kudanana nemunin'ina wamakanika, because kumba even though before tainge tiri vanhu vekuti ini nemurume wangu tainyatsokuwirirana zvisingaiti, but mhepo dzakangosimuka from nowhere. Ndaiti ndichinopinda mumba wotoona kuti murume aitotanga kukushauta achikuudza kuti uri hure unodanana nevarume vakasiyana siyana. Saka zvinhu izvi zvaigara zvichingondibata kuti murume uyu anombozviziva here kuti pazuva ndinonyengwa nevarume vakawanda sei, but vese ndinovaramba. Ndaizoti kana ndikadzoka kubasa mangwana acho ndinenge ndine stress, ndoudza shamwari yangu kuti asikana kumba uko zvinhu hazvina kana kumbomira zvakanaka, handina kana nguva yekumbofara nemurume wangu. Iye ndipo paingoramba achindoudza kuti asikana hazvinetse, what you have to do just find munhu wekuti munongotaurana paWhatsApp achikubvisa stress musingadanane in real life. Ndikabva ndazotora nhamba dzemunin'ina wamakanika. Murume uyu anga atova nenguva achingondinyenga ndichimuramba ndichimudza kuti ndine murume wangu, but aingoti hazvina basa tinongodanana zvakadaro. But kunyangwe pandakazotora nhamba dzake ndakamuudza kuti even though tatora nhamba dzenyu it doesn't mean kuti tichatotanga kudanana, it is just that pacho pandine ndichida kuzobatisawo zvinhu zvangu zvichingoendawo kuZimbabwe ndinoda kuzongokubatai. Iye akabva ati hapana kana problem. Ndikabva ndatora nhamba dzake dzeWhatsApp. Saka aigara achingonditumira mabible verse and also achiditumira majokes. Dzimwe nguva aikwanisa kunditumira manovels aya epaWhatsApp pandinenge ndiri stress, ndoswera zvangu ndakagara ndichiverenga manovels aya, because kumba kwaita sekunge kwainge kwatobatidzwa moto. Taikwanisa kutoita kana 4 days ini nemurume wangu tichipinda mumba pasina anotaura neumwe, tobuda makuseni pasina kana anotaura neumwe. Saka zvakakonzeresa kuti ndirambe ndichingoita close nemurume uyu until the day murume wangu paakazondirova. Takatobva kubasa zvakanaka-naka, ndichinopinda mumba handizivi kuti murume wangu ndakamukanganisira papi, because ndakazongokaruka iye ava kutondiudza kuti hauna respect, unondidheerera, ndokubva atanga kundirova. Ende kundirova kwaaiita aitoita sekunge ari kurwa nemunhurume, because aiita zvekundirova nezvibhakera. Ziso rangu rakabva ratanga kutoita sekunge rainge raputika. The next day ndichienda kubasa ndaitofamba ndakahwandisa ziso rangu because rainge rakuvara zvisingaiti. Ziso rangu iri mukomanashi ndaiti kana ndikangotarisa zuva kudai so raita sekunge munhu adirwa jecha mumaziso, because raingoramba richingochururuka misodzi non-stop. Makuseni acho takati tichimuka murume wangu akabva aona kuti ainge andikuvadza zvakanyanyisa, akabva ati nhasi hatiende kubasa, tichangoenda kucliniki tonoona kuti warapwa here. But ndakabva ndamuudza kuti izvezvi onai kuti mandikuvadza sei, hatina kana mapassport. Muri kuzviziva kuti kucliniki kwacho kwamuroda kuti tiende mazuva ano kuri kugara chivheni, nekuti kuno kumukomanachi kwatinogara pacliniki chaipo chaipo pane chivheni chinongogara chakapaka chinenge chichitaimira maZimbabweni vane mapassport anenge asina madays kana kuti vanenge vasina mapemiti. Uchingosvika ipapo masecurity anobva atongoenda newe pamapurisa. Takabva taona kuti tiende
mumakliniki zvaisangoita, ndikabva ndangoti regai ndikuenda kubasa, ndichangoita ndichingotova ziso racho nesalt. Ndakabuda paya ndokubva ndaenda hangu kubasa. Dzakati dzava time ndakazoona track remurume uya, iye ainge atondifonera akatoti ndiri kutosvika ipapo, ndaita breakdown, ndakangomira rimwe track kuti riuye kuzondidhonza. Track rake rikabva rasvika paya ndokubva auya straight pacanteen, and ndainge ndatomutumirawo mapictures seshamwari yangu yandainge ndava kungowirirana nayo. Akabva andibvunza kuti saka waendeswa kuchipatara here? Ndikabva ndamuudza kuti hatina mapassport, that is why vasina kukwanisa kuenda neni kuchipatara. Akabva ati mira ndiite Uber timhanye izvezvi tiende kwaprivate, nekuti kwaprivate havana basa kuti une mapepa here kana kuti hauna, chavanongoda imari. Takabva taenda kuya kwaprivate ndokubva ndarapwa. Tapedza kurapwa mukoma, ndakati ndichitarisa receipt ndikabva ndaona kuti ainge abhadhara 3.7 rands cash. Ndikabva ndati ya, saka murume uyu zveshuwa anondida. Wangu murume akaita kurara achindirova sekunge ainge achirova chipunching bag, but uyu murume uyu handisati kana ndambomuudza kuti ndinomuda kana kuti handimude, yet asacrifice kubudisa mari yakawanda kudai. So ndokubva tadzokera zvedu. Later on ndakazochaisa ndikamuti hai ndakumbodzokera kumba. At that time mukomanashi ndainge ndisati ndambopindwa nemweya wekuti ndimude. Ndokubva ndadzokera kumba kuya. Ndichinosvika kumba ndakabva ndangoona ingori on. Makuseni murume wangu ainge ambondi apologize achiti sorry nezvanga zvaitika, but ndakatoona munhu ava kutanga kutondipusha achindibata kola. Later at night ndakabva ndaona kuti panapa ndikaramba ndiri panapa, uyu murume uyu mhepo dzake dzoratidza kuti dzakatomusimukira zvokutoda kutondiuraya. Ndikabva ndangobuda. Ndichibuda kudaro mukomanashi aitokanda hembe dzangu, achikanda mataiti, achikanda mapendi, achiti tora tuhembe twako uende, handisina basa newe. Ndikabva ndangobuda gate paya. Saka ndange ndakangomira zvangu pagate because ndaitya kuti ndikanyanya kuenda kure vananyaupe vanokwanisa kuzonditorera foni kana kundiita zvimwe zvinhu zvainge zvisina kunaka, but I was confused kuti manje panapa ndoita sei. Kumba kwemukadzi uya wandoshanda naye ndakaona kuti kana ndikaenda ikoko unokwanisa kuzozara zita rako location yose, because iye mukadzi uyu ane kaunhu kekungoti pakangoitika chinenge chaitika anobva atanga kuudza vanhu vose vemulocation kuti ningi azoita zvakati, ningi azoita zvakati. Saka ndakangoramba zvangu ndakangomira pagate confused, ndisingazivi kuti ndingananga kupi. Mukoma ndakangoti ndakabata foni yangu ndaingoscrolla pawhatsapp out of stress. Handakuziva kuti ndainge ndatoenda ndikanodhaila panhamba dzemunin'ina uya wamakanika, foni ikabva yangokola. Saka iye akabva angoansa, then ndokubva azofona back. Ndopandakazoona foni yangu ichivibrate, ndikaona nhamba dzake dzichiappear. Ndikabva ndatanga kutaura naye, ndakamuexplainira zvese zvainge zvaitika, ndichimuudza kuti ndoda kuenda kumba kwasisi vangu, but wallet yangu ndaisiya mumba kuti ndikwanise kutora mari because kunogara sisi vangu kune kadistance, and also hakunyanya kufamba motikari zvakanyanya, especially motikari dzemauber. Saka kana uchida kutoenda ikoko unotobhadhara mari yakawanda, something like 150 rands. Ndikabva ndamuudza kuti kana zvichiita ndinokumbira kuti mundikweretisewo mari iyoyo ndikwanise kuenda kunorara kumba kwasisi, because mumba hamukwanise kudzokereka, nekuti murume uyu zvinotorakidza kuti kurova kwacho kwaakandiita nezuro haana kugutsikana nazvo. Nhasi ada kuramba achingoenderera mberi nekundirova. Ndokubva ati mira ipapo, don't go anywhere, just give me your location, ndichauya ipapo neuber tobva taenda kumba kwasisi vako. Ndakamira paya mukomanashi ndikabva ndaona motikari yeuber yainge yasvika, murume uya ainge arimo. Ndokubva ndapinda mumotikari memuya tikabva taenda. Pandakaona kuti direction yainge yava kuenda nemotikari yeuber it was not the same direction yekuti tiende kunogara sisi vangu. Ndikabva ndamubvunza kuti ko apa tava kuenda kupi, because I could see kuti direction iyi kwatava kutoenda tava kutodzokera kuya kune track rake. Iye akabva ati andaita miscalculation because ndanga ndichifungidzira kuti ndatora mari inokwana kuti ndiuye ikoko then ndozoenda newe, and also inini ndizodzoka kuno kutrack kwangu, but mari yandinayo inoshota. Saka we have to go back kumatrack. Ndobva ndanotora mari yacho tobva tangopfuurira nerwendo rwedu. Izvo vanhu ava mukomanashi vainge vatotaurirana because takangoti tichingosvika patrack paya tangoburuka mumotikari, mukomana weuber akabva angosimudza motikari yake zvokuti ndega ndakabva ndangozviona kuti vanhu ava vainge vatoita dhiri kudhara, hakuna kumba kwasisi kwaizomboendwa. Takamira kudaro ndakaona kuti situation yandainge ndava isituation yainge yakatoomarara, because kwacho kwandoshandira mukomanashi unenge watombobuda mutown wotombofamba uchienda kumaindustry zvekuti ukati unoda kupafamba netsoka unozotosvika kana mutown kwacho kunze kwava kutoedza. At that time it was 9 p.m. apa ndainge ndisina kana cent.
dhata rewhatsapp chairo chairo ndainge ndatongoita rekukwereta ndichiti nditaure nasisi vangu rainge ratopera already paakazotaura neni munhu uyu newhatsapp call. Takamira kudaro mukomana achi murume uyu akabva atanga kundibata-bata achiti hei ndokuda unoziva here kuti dai wanga uri mukadzi wangu handaizombokurwadzisa zvakadai, so hakuna murume anoda mukadzi wake anomurova, achiimba masongo ekuti rudo harurove. In the end akazonditi chipinda mutraki timbotaura takagara, ndochiita uber yacho yaruda kuti tiite, ndobva ndanokusiya kumba kwasisi vako. Tiri mutraki kudaro akabva aburitsa mamwe matekaway ainge atenga, ndokubva ati chidyai chikafu ichi. At that time mukoma ndainge ndatova ne2 days ndisingadyi, ndaita kubvunda nenzara nekuda kwekuti kumba uku kunetsana kwacho kwatainge tichiita ndizvo zvekuti kana mukangonetsana mumba kuti chikafu chipinde chinotora mazuva kuti ukwanise kuzotanga kudya. Ndakabva ndatanga kudya paya ndikanzwa kuti panapa ndanga ndava kutoziya nenzara. Tapedza kudya paya ndipo pakazongoramba ongondibata-bata mukomanashi until azoita bonde neni. Ndiko kutanga kudanana kwandakaita nemurume uyu mukomanashi. Even sisi vangu vanotozviziva kuti ndiri kudanana nemurume uyu, but chavasingazivi chete ndechekuti now I am pregnant. Ivo sisi vakatobhoekana nekurohwa kwandakaitwa nemurume wangu, because pandakavatumidzira mapictures ezviso rangu vakabva vangoti murume wako ibenzi, danana nemunhu iyeye because murume wako shuwa angakurova kukutushura ziso zvakadai, so she doesn't have any problem nekudanana kwandiri kuita nemurume uyu. But dambudziko riripo mukomanashi nderekuti now I am pregnant. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti kumba uku murume ndakabva ndatanga kumunyima bonde. Kekutanga ndainge ndichimushandisira advantage yekuti pacho paaindirova ainge achindiudza mashoko ekuti iwewe disrespect yaunondipa pese pandinenge ndichiita bonde newe handina kana kunakirwa kwandinomboitwa newe, because ndenchingofunga kuti uyu mukadzi uyu anondidisrespecta. Saka paizondibata achida kundimanikidza bonde ndaibva ndamurangaridza mashoko iwawo kuti nhasi chazochinja chii, ko kana ukaita bonde neni mangwana ukazondituka kuti haunakirwi neni because of my lack of respect, chimbondisiya nditange ndambozvidzidzisa hunhu then tozoita bonde murume wangu. Iye aibva ashaya kana simba rekuramba achingondimanikidza kuita bonde neni. But mimba zvainongoita so mukomanashi, nguva yese iyi yandainge ndichinyima murume wangu bonde ndaisatomboziva kuti mimba yainge yatobatira. Inini ndinoshandisa mafamily planning pills, but sezvo ini nemurume wangu tainge tichinetsana kumba, ndakabva ndati regai ndimbomira kumanwa, nekuti kana ndikamanwa anondipa problem yekuti if I'm under stress ndinobva ndatongotanga kugeza zvisingaperi. Ndakazongoti one day ndiri kubasa ndakatogara, all this while ndainge ndisati ndambosangana nemurume wangu pabonde, ndakangonzwa kungoti kuzasi kwangu, ndikabva ndati regai ndimboenda kutoilet ndichinovhura penti, ndikabva ndaona kuti papenti line pangu paiva netumwe tumadroplets twaita sekunge it was a discharge, but yainge yakazangana neturopa turi twebrown. Ndikabva ndaziva kuti iyi yainge itori mimba, because pavana vangu 2 and also another miscarriage yandakamboita, mimba dzacho kana dzichibata ndozvandinongoita. Mukadzi mukuru ndakapusa, ndakangogara pachemba ndichingoti nhai Mwari, kuzvairi mimba ko ndichaita sei? Ndikabva ndangopindwa neplani yekutoti panapa it's either mimba iyi ndoibvisa kana kuti ndichatongopomera murume wangu kuti mimba iyi ndeyake, but chikomba ichi ndichatongochizivisa kuti ndozvatovapo, but murume wangu ndichamuudzawo kuti mimba iyi ndeyake. Ndakati ndachaisa ndokubva ndaenda kumba. Apa mumba manga matova nemazuva pasina kana 1 anoklina kana kuita sei, because umwe noumwe aingomuka nekona rake remubhedha obva angozvisira chikafu chake chemuchikafu tini, munhu obva atobuda. Ndiro dzako kana ukasasuka waizosuka paya paunenge wauda kupakura. Ndaingobika ndobva ndangosiya chikafu chiri pastovhu. But that day ndakati ndichinopinda mumba ndikabva ndaita thorough cleaning. Vakazosara kusvika ndainge ndatovaisira mvura yekugeza. Vachingopedza kugeza ndikabva ndatovadhonza ndikati magarisa musina kumboshanda neni, uyai pano. Ndokubva vatotanga kuita bonde neni mukoma. Chiri kuita kuti nditye kubvisa nhumbu iyi mukomanashi ndechekuti rimwe zuva ndakatongoti ndakagara tiri kubasa nemukadzi waye wandoshanda naye, akabva atanga kundiudza history yake namakanika ava vaanodanana navo. Akabva anditi vanhu ava kana uchidanana navo just make sure kuti munoshandisa macondoms always, kana kuti unogara uine family planning yako especially jadeu, because vanhu ava kana ukangoita mistake akakumitisa ukazama kubvisa nhumbu iyoyo inokwanisa kuenda newe, because iye akabva andibudira pachena kuti paya pandakamborwara paya ndikanoadmitiwa kuchipatara ndikapotsa ndafa, handina hangu kubuda pachena, but ndainge ndamita
zvaitiswa nababa ivavava, ndikabva ndatanga kurwara zvainge zviri serious. Vanhu ava vanotoratidza kuti vakagadzirwa vachiri vana zvekutoti kana ukabvisa nhumbu yake newewo unokwanisa kutofa nemimba iyoyo. Saka ndozviri kundirovesa hana mukomanashi kuti kana ndikangozama kuda kubvisa nhumbu iyi ndinokwanisa kurwara sezvakaita uyu wandoshanda naye, and maybe inini ndobva ndatongofa. Saka I feel that I have no option but kuti ndingochengeta mimba iyoyi. Kana zvichizobuda dai hazvo zvangobuda, inini ndachembera. Pandaona headline mukomanashi yanga yakanyorwa kunzi maDNA, ndanzwa hana yangu ichirova kuti ko kana murume wangu akazocalculate akaona kuti pacho pandiri kuti ndo pakabatira mimba mazuva ekutoti inini naye tainge tanetsana, ndichazoita sei? Vedare iyo ndo yanga iri message yandakareceiva kubva kuna vahanzvadzi vedu as a voice note. Hanzi ndokumbirawo kuti musaposta voice rangu, itai zvekutaipa. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakaimbirwa song yekuti rudo harurove. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, thanks for everything that you do and please stay encouraged. We are supporting your channel. Inini, I am not here to give a confession as I am seeking help. Please ndibatsireiwo. I'm a lady who is aged 41. I live in the UK. Ndakauya kuno ndiri 21 after living a very traumatic marriage which left me with one child, a boy who is now 24. Murume akangoerekana asisadi. This has continued throughout. Even ndava kuno I have met men but hapana chinobuda mukoma. Zvinoita sezvinofamba for 3 months maximum munhu obva atoenda without any explanation. Ndiri kukumbirawo kana paine vanobatsira nyaya dzemunyama. Ndatambura. Inini I don't enjoy my life. I work hard but ndinobirwa mari even nehama, kuvengwa pasina kana chandinenge ndaita. I have a story to tell about my upbringing but for now I need help. Kubviswa munyama ndiraramewo life inoita vamwe isina kugara ndiine misodzi pamatama. I never used to believe izvi zvemunyama but after what's happening in my life it's no coincidence mukoma. Zvinoita sedrama chairo. Feel free to text or call me if you need any more information. I am free to talk to you about anything but please get me help. Ndatenda, let me know when you post. Vadiwa vateereri, that was a message yandakareceiva kubva kuna Heidi. Please let us speak with her in the comment section. And also on another issue, ndakabva mukutenga 100 gig so that it can sustain me throughout the month, but ameno kuti chii changoitika 100 gig idzodzo dzangofanisha and I don't use a lot of internet. Ndinongo uploada chete nesim card iroro. They just told me that I should call them back after 48 hours. They are investigating. Yeah, strange things do happen. I'll be back with another episode.